Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Jonga Kandemiri ndiri muWashington DC ndichiti izvinoi zviri muchirongwa chedu chanhasi. Mutungamiri werimwe sangano revadzidzisi vekumaruware Amalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe vaobeti masaraure vanodzingwa basa reurayiridzi. Vamwe vasikana vechidiki voita mabasa emakombi kutsvaga cheuviri. Gurukota rezvemari muzvinafundo Mutuli Ncube votarisirwa nemusi wechina svondo rino kuparura urongwa hwebhajeti hwepakati pegore kana kuti midterm budget review. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Mutungamiri werimwe sangano revarayiridzi vekumaruware Amalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe kana kuti ATUZ vaobeti masaraure vadzingwa basa nebadzi rezvedzidzo yepasi. Vamasaraure vanga vachidzidzisa pachemhanza hai kuwedza. Mutsamba iri mumaoko estudio 7 mukuru mubazi rezvedzidzo kumashonaland East amai Anatoria Ncube vati vamasaraure vanga vasiri kuenda kubasa kubva zvavatanga kusapiwa mari yemihoro muna 2019, asi vati havana kuzoenda kunotora mari yavo apo yakatanga kuuya kubva kudzokera pamwe nekusi havana kukwanisa kudzokera kubasa kwacho. Kubva zvavatanga kurwira kodzero dzevarayiridzi vamasaraure vanga vachisungwa vachiendeswa kujeri uye kumbopambwa nekuitwa kafira mberi nemapurisa nevasori. Mukuziya nezvenyaya iyi, Blessing Zulu Studio 7 abata vamasaraure kuti tinzwe divi ravo. VaZulu, tinoshamisika nhasi ndichitambira gwaro rakanyorwa musi wa30 March rinoti handichatendirwe kushanda mupublic service zvichinzi ndakasizirwa salari yangu ndikasarega kunoiclaima uye ndikabva ndazorega kuuya kubasa. Zvinove zvinhu zvenhema dzabikwa nevanhu and procedure yashandiswa haiwanikwe pamitemo yedu yepublic service. Zvii zvinofanira kuitwa vamasaraure kana munhu achida kudzingwa basa? Zvatoziva isu ndezvekuti munhu anoendeswa kuhearing otongwa onzwika side rake renyaya yake. Zvinove zvinhu zvisina kumbobvira zvaitika panyaya yangu zvinotondivhundutsa kuti vanhu vanonzi vaitwa masummary dismissal nekuti havada kuya kubasa vanhu vasingazikanwa kunzi varipi. Asiwo imi manga muchienda kubasa here vamasaraure, nekuti tsamba ika iri kuti mange mave nenguva musingaende kubasa kwacho? Ndane nguva ndichienda kubasa ndichirambidzwa kuloga in ndichiendesa maletter of demand emalawyers angu kuti ndibvumidzwe kuita basa rangu, asi ndozonzi nhasi ndotumirwa tsamba yekuti takudzika basa nekuti wanga uri absent. Zviitwa pasina kuitwa hearing, saka zvinhu zvekuti mamwe madetails ese tichazenge tichiburitsa mumahearings hatichatarisira kuti achaitwa. Dado rataa kugara naro pasina malawyers tirikutarisa tichiona kuti tingakwanisa here kufaila agent chamber application yekungodismissa uchete tisingaende kumamerits enyaya yacho kuti izotokwa kuti ivo vapudzwe kunzi vadzokere kunoita heri kana mamwe mastrategy atichange tichizoita nemagweta akawanda mastrategy avari kutaura. Mune chivimbo here chekuti muchadzoserwa pabasa vamasaraure nemamiriro akaita zvinaya? Chandoziya ndechekuti pekupedzisira ndichadzokera kubasa nekuti kudzingwa uku hakusi pamutemo, hakuna kutedzerwa gwara rinotarisirwa pamutemo yepublic service nemalabor rights angu semushandi. Ndaane 10 years ndichishandira hurumende, handikangodzingwe sembwa pavanhu vandaa ndichisevha makore esaya ongomuka ati dambura ukama. Hazviiti and hazvibviri. Mutungamiri wesangano reATUZ vaobeti masaraure vari parunare muHarare naBlessing Zulu Studio 7. Zvichakadaro, sangano reATUZ raburitsawo gwaro richiti zvinhu hazvina kumira zvakanaka muzvikoro. Gwaro iri, iro rinonzi Policy Brief on State of Education in Zimbabwe, riri kutarisa nyaya dzekodzero dzevarayiridzi, mwanasikana uye kushanduka kwemamiriro ekunze nezvimwe. Ngatinzwe hurukuru yaitwa naMavelas Muhlanganya uye weStudio 7 nemunyori mukuru weATUZ Varobson Chere. Zvimhinga mupenyu izvatatarisa kana kuti matambudziko atatarisa aya hatina kugumira pakutaura matambudziko, asi tatisu tinokwanisa kupa pfungwa dzokuti matambudziko aya angagadziriswa sei. Ende mupfungwa dzatapawo tataura isu mugwaro ratiparura iri kuti zvinoda kuitwa zvakafanana nezvekuti panyaya yemuhoro yevarayiridzi inoda kuti iwedzerwe. Hurumende yowedzera mihoro yevarayiridzi, varayiridzi wowanikwa nekupinda muzvikoro wachifara wasinga
vazopedzwa nguva vachienda kumaricho totarisa nyaya ine chekuita nekubhadharwa kwavana vechikoro hurumende inofanira kutsvaga nzira dzakati wandei angave madonor agents kana chi vangabatsire kubhadharira vana vechikoro kana kuwedzera budget kwete kuti vana vandozoshaya kuenda kuchikoro nekuti vari kubva kumhuri mhuri dzinotambura. Totarisa zveche kuita nekodzero yemwanasikana muchikoro, tiri kuti panofanira kunge paine mapolisi aripo ekuti vana vanokwanisa kuwana zvikwanisiro zvavanoda zvakafanana nemasanitari pedzi uye dzidziso kune vamwe vose maererano nekukosha kwekudzidza kwemwanasikana sezvo iri kodzero yake zvekare. Tikatarisa zvezvine chekuita neclimate change, tiri kuti panofanira kunge paine dzidziso yakakwana yekuti kuchazouya ingava cyclone panoda kuitwa zvakati zvakati segadziriro zvisingazokanganise zvikoro zvedu. Saka zvese izvi zviri mugwaro iri. Muchange muri kupa gwaro iri kunani, uyezve munoshuvira kuti chii chichange chizoitika mushure mekunge maendesa gwaro iri? Gwaro iri rakananga kuruzhinji rweZimbabwe, rakananga zvekare kunyanya kumakurukota edzidzo vanoona nezvedzidzo muZimbabwe, pamwe zvekare neparliamentarians vanomiririra vanhu muparamende. Saka kumakurukota edzidzo tichaendesa zvekare pamwe chete nekuparliamendi, nekuti gwaro iri richabatsira zvikuru kuti munhu wose anzwisise matambudziko aripo chechekuita nedzidzo. Munyori mukuru weAtus vaRobson Chere vari parunare muHarare naMaflas Mhlanganya uye weStudio 7. Studio 7 yatumira mivunzo kumutauriri webazi rezvedzidzo yepasi vataungana ndoro panyaya yegwaro iri nekudzingwa basa kwavamasaraure, asi vati vachiri kuunganidza minduro uye kuverenga magwaro atavatumira, asi vanga vasati vatumira minduro pataenda pamhepo. Mamwe madzimai echidiki ave kuita mabasa aisimboonekwa sevanhurume chete, akaita sekutyaira makombi, mishikashika kana kuita mahwindi. Vamwe vanoti izvi zviri kukonzerwa nekuoma kweupenyu, asi vamwe vachiti uyu munongedzo wekuti madzimai akapiwa mukana haana chaanotadza kuita. Jeffrey Moyo anotipa nyaya inotevera. Nhamo yakaunzwa nedenda recovid-19 yakatanga kupararira munyika muna 2020 ndiyo yakasunda muzvare rumbidzai gomo kuti vatange kuita windi wemotokari dzemushikashika. Ibasa randakatanga mulockdown, zvinhu zvaoma, vanhu zvinhu zvachinja, life yachinja. Ndirimo mulockdown imomo ndopandakaomerwa neupenyu, saka ndopandakatanga zvemushikashika ndichienda kubhindura Harare Bhindura. Vanotyaira tekisi pana Copacabana muHarare muzvare Precious Nyananga vanoti vakatanga basa iri muna 2009 apo vanoti kuenda kweupfumi kumawere pasi peutungamiri hwamushakavhu Robert Mugabe ndiko kwakapa kuti vatsvage nzira yekurarama. Ndakazvitanga 2009 mushure mekungewo zvinhu zvisina kumira zvakanaka, ndandine license rangu kana kutanga kuitawo tsvaga zvaindipo kuti ndirarame. Upenyu hwangu hwakachinja bhozi, ndakakwanisa kuendesa vana vangu kuchikoro vakapedzawo. Muzvare Ronica Duduwo anoti ane chitambi chekutyairawo uye ari kudawo kutyaira makombi sevamwe. Ndinogona kuzvidzira makombi, ndinogona kudhiraivha makombi wacho, ndinogona kugeza makombi acho. Basa rinoitwa nevarume iroro inini ndinogona kutoriita, but hatisi kupiwa mukana wakadai. Chipanga Mazano musangano reWomen's Coalition muzvare Bridget Mashaya Hanya vaudza Studio 7 kuti mazuva ano nekuda kwekuoma kweupenyu madzimai haachaite zvekusarudza mabasa. Mazuva ano madzimai echidiki avhurikira pfungwa, saka vaakuona mikana yekunge vachipundutsa upenyu hwavo vachishandisa basa remaoko avo mumigwagwa pamwe chete nekutyaira mota dzedu dzechidiki dzatinoti mateki. Mutungamiri wesangano rePassengers Association of Zimbabwe vatafadzwa Goliath vati vanotendera nawo namuzvare Mashaya Hanya. Mazuva ano kwaane vakadzi vaakutyaira, vanotyaira zvakanaka zvikuru zvichireva kuti chinogonikwa nemunhurume munhukadzi anochigonawo. Muzvare Rumbidzai Gomo vati ivo madzimai anofanira kusiya tsika yekugarira maoko vobva vashanda sezvinongoita varume. Kune madzimai akasiyiwa nevarume ari kuchema kana kuti madzimai atone varume, munhu wemudzimai ngaashande.
munhu wemudzimai ngaatsvake mari. Munhu wemudzimai must be a hustler. Economy yatira isikuda mudzimai akarara nezamu mukana. Mukuru mubazi rezvemadzimai amai Lilian Matsika takaendesa vati itsika yavo kukurudzira madzimai kusazeza kuita mabasa anonzi ndeechirume. Isu seministry inomiririra vanhukadzi tinomufaro mukuru nokuda kwekuona vanhukadzi vaakushandawo mumabasa avakanga vasingatenderwi kushanda achinzi ndeye vanhurume. Bumbiro renyika rinokurudzira kuenzaniswa kwemikana pakati pemadzimai nevanhurume munyaya dzemabasa. Ndakamira Studio 7 muHarare, ndini Jeffrey Moyo. Tochimbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Mapurisa emuUganda afumobata jongwe muromo achipinda mumigwagwa kuti arambidze vechidiki kuratidzira padare reparamende nenyaya dzeuori. Mutungamiri wenyika iyi vaYoweri Museveni, avo vave nemakore anodarika makumi mana vachitungamira nyika, vanga vayambira vechidiki ava kuti vave kuda kutamba nemoto. Vechidiki vanga vachida kuita zvakaitwa nevamwe vavo muKenya, kuratidza kutsutsumwa neutungamiri wenyika yavo. Vamwe vanopikisa vasungwa nemapurisa vachinzi vari kupesvedzera vechidiki kuratidzira. Mutungamiri wehurumende Israel vaBenjamin Netanyahu avari muAmerica vachitarisirwa kutaura pamberi pedare reparamende reCongress mangwana uye kuitawo musangano nemutungamiri wenyika yeAmerica vaJoe Biden, vanoti panogona kunge pave kuda kubvumiranwa kumisa hondo pakati penyika yavo nechikwata cheHamas. Apo gurukota rezvemari muzvinafundo Mutole Ncube vari kutarisirwa nemusi wechina svondo rino kutura mudare reparamende ongororo inoratidza mashandisirwo akaitwa mari yechikamu chekutanga chebhajeti renyika mukati memwedzi mitanhatu yekutanga kwegore, kana kuti midterm budget and economic review. Mapoka akawanda ane tarisiro dzakasiyana-siyana nezvichaturwa negurukota iri. Sachigaro vekomiti yeparamende inoona nezveupfumi vari mumiriri weZaka South muparamende vaClemens Chiduwa vanoti pamidterm review minista vedu vachazenge vachitarira tinoti the state of the economy kuti upfumi hwenyika hwedu iye zvino hwakamira zvakadini. Houya zvene mapolicies matsva anogona kunge achienderana nemamiriro akaita upfumi. Houya nemarevenue measures zviga zvokuti nyaya dzemari dzinenge dzakamira sei. Hatizozivedu kuti vachauya nesupplementary budget here, asi pamwe inogona kusaivapo. Mutungamiri wesangano revezvitoro reConfederation of Zimbabwe Retailers vaDenford Mutashu vanoti sevezvitoro vanotarisira kuti kushandiswa kwemari itsva yezigi kuchapararira kumapoka akawanda. Nekuti pari zvino vezvitoro vanoti vakatambira mari yezigi kubva kune vatengi vari kushaya kukuzoiendesa nekuti vanogadzira zvinhu vari kuiramba. Vanobvuma vacho vari kushandisawo exchange rate inenge iri pamusoro-soro. Semuenzaniso panguva inoyi vanga vachishandisa 21 zig to 1 US. Vakambotungamira sangano revemabhizimusi reConfederation of Zimbabwe Industries Dr. Callisto Jokonya vanotiwo tarisiro yevemakambani ndeyekugadzirisa matambudziko emari nekushayikwa kwemagetsi, izvo zvinove zvikuru zviri kunetsa vemabhizimusi ari pamutemo. Our expectation, I think nyaya yerevenue iri kunetsa, nyaya yemagetsi iri kunetsa iko zvino. Saka both government nemabusiness, we need accountability. Ndozvine zvandingati zvandotarisira wangu semunhu webhizimisi. Otherwise mabhizinesi at the moment ari kutambura zvikurusa. Asi muzvinafundo Ncube vakatozivisa muhurukuru yavakaita nebepanhau reSunday Mail svondo rino kuti havasi kuzoparura supplementary budget vachiti nyika ine mari inoikwanira kuita zvose zvainoda. Izvi zvinotsigirwa nenyanzvi mune zveupfumi vari chipanga mazano chebhanga guru renyika reReserve Bank of Zimbabwe vaPersistence Gwanyanya. Vanoti nekudzikama kwakaita upfumi hwenyika havaoni zvakakosha kuti pawedzerwe imwe mari mubhajeti riripo. Zvavanoreva ndezvekuti kucharamba takangosunga kuti tinge tiine dzikama. Saka hatigoni kutarisira zvakawanda. Vari kuramba kudhindwa kunoitwa mari kusina kutsigirwa nemabasa nezvishandwa munyika, nekuti kunokonzeresa kushayiwa dzikama. Nyanzvi mune zveupfumi vachishanda nesangano reLabour and Economic Development Research Institute of Zimbabwe Dr. Prosper Chitambara vanoti nguva zhinji hapana hapo zvikuru zvinotarisirwa mubhajeti repakati pegore, nekudaro havana zvavari kutarisira kunze kwekungonzwa kuti mari dzakashandiswa sei nehurumende.
Sezviri kutaurwa naDr. Chitambara, bajeti repakati pegore ragara zvaro kazhinji richingotarisa kuti urongwa hwehurumende huri mugwara here. Asi nekuda kwenzara iriko gore rino, vakawanda vane tarisiro yekuti zvimwe hurumende ichawedzera mari mune zvimwe zvirongwa zvakanangana neveruzhinji. Muchirongwa chedu chatinotarisa zviri kuitika muAmerica, nhasi tiri kutarisa nyaya yekuti danho remutungamiri wenyika yeAmerica vaJoe Biden rekuti havasi kuzokwikwidza zvakare musarudzo yemutungamiri wenyika rakanganisa zvakanyanya zvakadii zvirongwa zveRepublican Party, iyo ichangobva mukusarudza vaDonald Trump zviri pamutemo kuti vamirire bato iri musarudzo yemutungamiri wenyika muna mbudzi. Mutoro wenhau Scott Stearns weVoice of America anotipa zviri kufungwa nevavhoti nezvedanho ravaBiden iri munyaya inotevera yamunoverengerwa naEvans Zininga weStudio 7. Kuzivisa kwakaita vaBiden kuti havachakwikwidzi zvakare musarudzo kwakashamisa mumwe muvhoti wekuGeorgia vaJohn Diggs. I think a lot of people like me in the United States who are particularly maybe in the middle, undecided, or even leaning Democrat. Ndinofunga kuti muAmerica mune vakawanda vakaita seni, vachiri pakati nepakati, vasati vazvipira kuvhotera bato kana kuti vakarerekera kuDemocratic Party, vari kushamisika zvikuru nedanho ravaBiden, uye hatizive kuti izvi zvinorevei kwatiri. Mumwe muvhoti wekuGeorgia vaJohnny Bester vanoti vaBiden vaifanira kunge vakazivisa kare kuti havasi kuzokwikwidza. I was a little nervous about the direction of our country because of Biden being in office for such a long period of time, and I didn't want to see that again, to be honest. Ndakawe nikakutya negwara rainge rotorwa nenyika uye kuda kutungamira nyika kwemakore akawanda kwava Biden. Kutaura chokwadika, ndainge ndisingadi kuti varambe vachitungamira, asi ukatarisa ivo vaBiden wotarisa vaTrump, unongozvibvunza kuti ko ndiani mumwe angatitungamire. Mudunhu reOhio, imwe nhengo yebato remaDemocrats vaRichard Freeman vanoti vaBiden vainge vasina mukana wekukunda vaTrump. Well, I think it's a good decision. I think he didn't have a chance against Trump. Too many people were concerned about his age, which I was too. Ndinofunga kuti idanho rakanaka. Ndinofunga kuti vaBiden vainge vasina mukana wekukunda vaTrump. Vanhu vakawanda vainge voshushikana nezera ravo nekuti vakura. Kana neni zvainditambudza. KuNebraska muvhoti amai Kathy Lindmeyer vanoti vaBiden vainge voratidza kukwegura kana mupfungwa kubva zvavakasarudzwa kutungamira nyika. I'm sad because I do feel that Biden did a good job and he really came into this wanting to unify. Ndinonzwa kusuwa kwakanyanya nekuti ndinofunga kuti vaBiden vakaita basa guru uye vakauya muofisi vachida kuunza kubatana munyika, asi izva zvina kuitika. KuSouth Carolina mumwe muvhoti Mariana Hall anoti danho ravaBiden harisi kuzoita kuti asavhotere vaTrump. I think it's going to be really interesting to watch the Democratic Party kind of scramble to determine who they're going to put in his place. Ndinofunga tichaona chipatapata mubato remaDemocrats vachiedza kuti ndiani achatungamira bato iri musarudzo. Ndiri kuona vamwe vachiti havasi kuda kutsigira mutevedzeri wemutungamiri wenyika amai Kamala Harris nekuda kwezviri kuitwa nehurumende zvisiri kufarirwa nevakawanda. Mumwe muvhoti wedonho reWashington, Jill Holm, anoti amai Harris ndivo vavari kuda. Love to see a female up there, you know, and I think Kamala is incredibly sharp. Speaks well. I think that she's ready. Ndikusigira amai Harris. Ndoda kuona mudzimai achitungamira. Ndinofunga amai Harris vane njere dzakapinza, vanogona kutaura. Ndinofunga vakagadzirira. Mudunhu reOregon muvhoti vaDavid Strong vanoti vakagadzirira kutsigira amai Harris. You know, it's not a given that Kamala Harris is going to be the nominee. If she's not, then I think there's going to be. Hakusi kuti amai Kamala Harris ndo vachasarudzwa kuti vatungamire. Asi vakasarudzwa, ndinoona pachizoita ropa rakaipa pakati penhengo dzeDemocratic Party. Stacy Pritt wekuNew York anoti zvinhu zvakaoma kuti maDemocrats akunde vaTrump. We need somebody who is younger, who will seem more competent at least. Whether or not
Ndiri kutsigira amai Harris. Ndoda kuona mudzimai achitungamira. Ndinofunga amai Harris vane njere dzakapinza, vanogona kutaura. Ndinofunga vakagadzirira. Muvoti wekuNew York zvakare, Madeline Mills, anoti vaBiden vakanonoka kuzivisa veruzhinji nezvedanho ravo rekusakwikwidza. I wish that they had the Democratic Party had figured this out earlier so that it doesn't feel so rushed and chaotic at the moment. Ndinoshuvira kuti dai bato remadhemokrasi rainge ragadzirisa nyaya iyi paine nguva kuitira kuti zvisaite kunge zvechimbi chimbi uye zvisina kurongeka. Asi ndinofunga dai vaBiden vapinda musarudzo vaikundwa navaTrump. Kunyangwe vaBiden vakati vari kutsigira amai Harris kuti vatungamire bato musarudzo yemutungamiri wenyika. Nebato ravo, nengo dzebato ravo dziri kutarisirwa kuvhota pamusangano mukuru weDemocratic National Convention kuChicago mwedzi unouya. Nyaya iyi yatumirwa naScott Stearns weVOA, mukaiverengerwa neni Evans Zeninga, VOA Studio 7. Yave nguva yenyu vateereri yekuzvitaurira moga zvamunofunga. Pastudio 7, muri sei apo, maswera sei? Vedwe vana veZimbabwe ngavasavhundutsirwa kuti toda kubata vaenzi vedu zvakanaka, toda kubata vaenzi vedu zvakanaka. Saka vanhu votadze kuratidzira vachichema nhunha dzavo here kuti tinzipe. Kusvika rini ko tichitambura tiri kune dzimwe nyika kudai? Tosvika rini tichitambura nokushungurudzwa kudai? Mune dzimwe nyika tiri kushaya rugare muSouth Africa muno. Taakunzi woti kaonawo vanhu vatinofanira kuti tichemerewo, tiratidzire, tichitsvagawo kudavirwa. Zvaakunzi hei munovharirwa, hei munonzwai. Kuzama kutyisidzira. Vanhu ngavambozama kuratidzira tione zvavanode kuita zvacho. Hai, ndinotenda kuti vaBiden vakaisa zvido zveAmerica nyika yavo pamberi pane zvido zvavo iwo. Vakabuda mumujaho wekuti vasarudzwe. Asi ndiri kushamisika kwaTrump uko taitoonawo pamifananidzo paine vanhu vatema variko. Munhu aitaura kuti I don't like these people, kutaura vanhu vatema. Chete mainteresi evanhu nemaonero akasiyana. Asi I think Americans should keep Trump out. Dai mavangobatsire pasi rino rese, vanhu vatema, varungu vanofunga nevamwe vanhu vese kuti to keep Trump out. Tapota, tapota. Kunyange tiri kuno kwedu kuno kuAfrica tine zvido zvedu zvetinoonawo kubva kuna America. Makadiko makadiko muri yeZimbabwe anokwasai ndimufundisi moyo. Ndatiregai nditsiure vana veZimbabwe kunyanya vanogara mukati menyika yeSouth Africa. Nokuti kaita manzwi nemasoko, kaita kukandarana nyoka mhenyu, kaita kuti maSouth Africa mazhinji akatsamwa zvinotyisa kuburikidza nokuona mwana weZimbabwe wakabuda ari paTikTok ari mujere achitaura kuti munofunga kuti makangwara mukatisunga, tinodla mahara, tinopfeka mahara, tinodzidza mahara, mvure mahara, atibhadhari rendi, togeza mvura inodziya, tinowana breakfast, lunch, supper. Saka zvinhu zvakafanana izvozvo hatizvikurudziri chiri munhu wakawanda. Tikazva kuti unowana zvakadaro, chirega kudaro. Hakuna chinhu chinodadisa kuva mujere. Jere rinodadisa chinoshamisira chii nakunaka, chinoshamisira mujere chii. Tarasai mone taakutukwa api napapi kuti vanhu ava tarasai kwavasvika. Saka ndirikumbira vana veZimbabwe tizvibati, ndatenda. Zvakataura uyo murume uyo nezuro uyo pamarinda eHeroseka, ngaasatityidzira zvokuti isusu tivhunduke nekuti sadhaka iri kuuya muZimbabwe. Kuvhunduka chatikwatara hunge une katuriko. Ndotendazve vaJobs Scala nespeech yavo yavakapa, vakuchinyatsa kuona vaJobs Scala kuti nyaya yakanga iripo kuti vaJobs Scala vavharwe mutirongo yanga iri nyaya kuti ivo navachamisa vaseparetane. Sekuda kwavaitoitwa nemapurisa nevamwe utungamiriri hwezano PF kuti vaJobs Scala varambe vari mujere kusvika maelection apera, vaJobs Scala vakuchinyatsa kuona pari zvinezvi kuti nyaya yanga itika kuti vavharwe mujere yanga iri nyaya yekuti vaJobs Scala vasange varipo pamaelection. Idzo dzanga dziri pfungwa dzavamwe vateereri dzisinei neStudio 7. Isu hatina kwatakarerekera. Tumirai mazwi enyu paWhatsApp namba dzinoti +1 202 465 0318 muchitudza zvamunofunga pane zviri kuitika. Sezvo nguva yedu yapera, regai timbotarisa misoro yenhau dzanhasi. Mutungamiri werimwe sangano revadzidzisi vekumaruwa reAtuz Vaubert Masaraure vanodzingwa basa reurayiridzi. Vamwe vechidzimai vechidiki voita mabasa emumakombi.
Gurukota rezvemari muzvinafundo Mutole Ncube votarisirwa nemusi wechina svondo rino kuparura urongwa webhajeti repakati pegore kana kuti midterm budget review. Tabva tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi, ivai nesu zvakare mangwana. Anokuonekai nemufaro ndini wenyu Jonga Kandemiiri ndiri muWashington DC ndokusiyamina Standikile Muhlanga.